chechi ine nguva yacho, ine zvainogona, zvimwe zvacho chechi haigoni. Munozwa bambo? Unozwa vanhu vachitaura kuzi mukana 12 midnight namata, 3 AM namata, 6 AM namata, ukapedza breakfast namata, lunch time papa wabva kubasa namata, wabva kubasa fura nekucathedral namata, wasvika wapedza kudya manheru namata, waupenyu hwekunamata, asi you are not solving the problem. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvinotaura ndezvechokwadi. Zvinotaura ndezvechokwadi. Machabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari aribatsira wangu. Mwari aribatsira wangu. Pansare mama, pansare dare reserve pano. Ini ndauyawo panapa ndiye wana wangu. Ndasara newana wangu 6. Ndasara newana 6. Wana wangu 4, wana wana. Pa 4 wacho 3 wacho unotombororwa. Loti akaenda kanogara kana 2 months odzokera. Woenda kugara kana 1 months odzokera. Ndoda kutaurira baba munini. Vamanye muri kuzviona zvikuita vana izvi. Wanotaura kuti ini handifambiba. Kana kuti mumwe unokupindura mhende kuti nichabadaidza wana mukoma wangu anauya kwana baba munini. Newe kwa baba mukuru wawo. Asi iwo avo baba munini ndiwo muridzi wenyu. Ndiwo munin'ina wamurume wangu. Saka inini handiziwo dare mungandibatsirawo sei. Ndozvenda kuti mundibatsirewo. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera ramambo mutasa. Zvinotaura ndezvechokwadi. Ese zvichandaura ndezvechokwadi. Machabatwa nemhosva. Kanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari aribatsira wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro mambo nedare rese riri pano. Ini ndauya kuti ndidaire zotaura nemaikuru wangu. Wakafa mukoma wangu. Makore wakafa ndiwo acho wataura. Wafa mukoma wangu tagara kwakazongobudawo nyaya dzaingonesa musha. Wataura nyaya idzodzi dzabuda kudaro. Ini ndakazoendeko kumba kwawo. Tochitya kuzwa kuti chii chiri kunesa. Obva wataura kuti mune nyaya dziri kunesa dzakadai. Tobva tati toita sei? Nechokwadi takadini takafamba. Zvawataura hawo kuti hatina kufamba kana ndakaramba. Wati nyepei. Takafamba. Kwese kwaidiwa kuenda takaenda. Taenda kudaro izvo. Pane zvakagadzirika. Wana umwe wanga wasina wana. Kuno umwe akazotoroorwa akaita mwana. Pane umwe mukomana futi, pane mukomana 1 mumba macho imomo. Mukomana uyu takadini takafamba futi naye. Paripo pendaitofamba naye ndegawo ini. Mai wasingazivi nokuti mai waiti hanzi kutanga waiti wana awo handi rudzi rwangu. Rudzi rwekwani rwekwazvoyi. Saka waipuwa tete ndiwo waifamba newana. Wafamba newanawa. Pane nyaya dzaingobudawo dzaingopedzera ikoko. Asi so far kufamba takafamba. Ndoda kukanzura pekuti mai wari kuti zvanzi handifambi. Takatofamba kwakawandisa. Ndo mutauro wendingaita in short. Right, it's okay. Kana mati muri kufamba tapazwa. But still kakufamba kwamuri kuti kana dambudziko risiri kupera hapana chamuri kufambira. Pamuri kufamba muri kuzi dambudziko chii? Because nyaya iripo ndekuti mai wari kutaura kuti wana hawasi kuroorwa. Handizvo? Wana hawasi kuroorwa, hawana wana. Ende wanenge waroorwa hawagari wari kudzoswa. Saka zvazvinoreva isusu tiri kuchiwanuka zvinongotaura kuti wana wese wakadzi wewanhu wakapiwa wanhu one ma spiritual husbands. Yemeni mambo. One ma spiritual husbands, and ma spiritual husbands anoya papi? Anoya pekuti mimi mumusha mune muruziya zvamakaita. Makauraya majaha, makauraya wanhu, wanga usati wane wakadzi, vamawa pa wakadzi mumusha. Ndosaka unosikaro. Kana wakaurayiwa. Kana no izwai ndoda kubatsira chete zvinokonzeresa kuti sei wana wasarurwe. Yes, wamweni kwasarurwa nenyaya yebehavior dzawo. Kana wachingoti wese wauya waurorwizve. Asi kana mai ari kutarisawo zvakaona kuti mwana uyu wari kudaiwo asi
zviri kuramba pane zviri kudini kana kuti wapromiswa kuti unorwa muna December wozwa kuti anodzazofunga January sekuru hapana wozwa April sekuru wamboflya May uzosvika zvachara izvi pane something chiripo chiri kuvhara chinoda kugadziriswa saka mai ava she is not wrong kana wari kuti baba ndo zviripo responsibility ndeyenyu dzinza nderenyu haakwanisi kufamba nevana wenyu kwazuya because vana zuya ndimi wakazi wanywana wakarongwa ere andina mwana ati arorwa wadiki ndino vakomana vaifona vasikana kuti vachiri kuenda kuchikoro hamusati masangana nedambudziko racho hamusati masangana naro mirai hamusati masangana naro richauya riri kuuya as long as iwewe mudhara iwe nemukoro nemudhara uyu muri mukoma nemuningira don't rule that one out richauya saka nyaya ipo ndekuti uchine nguva yekugadzirisa chii gadzirisai maproblems kana paine vanhu vachiri willing kuti tigadzirise chii problem kana paine zvamunoziva mubatsirwa nezvamunodii zvamunoziva kana musingazivi motsvaga kubatsirwa nevanodii vanokubatsirai because you cannot have a family inoita mbiri yekuti hairorwi wakomana vacho havarori why kuita mhuri inonzikana kuti iyi hairorwi ende wakomana vacho havarori angororwa anodzoka chiwano chatotamba chinowadzosa munozwa kuti nyaya ichi chinowadzosa inyaya yekuti time yada kupinda mubedroom nemurume wamuroora handizvo kabambo kamakapa mwana kane karipo kaita kuti haupindi baba this is my property handiti kana kuti zvinoitika ndezvokuti unoona kuti wapinda mubedroom imomo mwana anoshaya interest nekuda murume wakambozwa kuti munhu anondida sireki pafoni kutaura nemukadzi pafoni so unovhoti dai watoya kunoshamwari izvozvi zvichibva tatopinda izvozviatika but the moment yavanongosangana kudai po paita rima pakati mafeelings ese atodini atopera chiri kukonzeresa izvo ichi kabambo kari apa ndo kanokonzeresa izvozvo handizvo kana kuti unozwa mwana ari kuti makuseni ese kana kuti chi ndinomuka mwiri wangu uri wiki ndichirakidza kuti ndakarara nemurume asi handina kana murume wendakadii wandakarara naye kabambo kanenge kapedza basa because wakomana icho hatunete kanokwanisa kurowa vasikana mushaimu 6-7 pazuva nemasikati ticham nelunch tunorowa hatunete ndoitiwe basa racho asi zvatusingadi tunhu turi very jealous kunonzwa tunhu itiwo turi very jealous hatudi kuona umwe murume padhuze nechii nemukadzi wake wakapiwa isaidza kanouraya chii murume iyeyo kana kuti kanokonzeresa kuti marriage yo iite sei ibreke I'm just telling you kuti muone chii muzive kuti chinokonzeresa chii handizvo mwana anokwanisa kunge akafunda haindiyo situation yekutanga bamai tine vamwe wakauya pana pafamily nemalecturer about 3 malecturer umwe wacho atori kuafghanistan umwe ari kupi umwe ari kupi asi wakauya tikavabatsira handizvo hapana akarorwa kana one umwe akarorwa umwe ane mwana wake wada hapana asi malecturer madoctor machii wese but ane murume hapadini hapana kusvika wazobvuma kuti anofi kuti pane something chisiri chii chisimburira ichi warume vakadini kaunoita kuzwa kuti mukadzi uyo ndidoctor nyange akashata zvakadini akangozi ndidoctor warume vanototsvaka kuti ndiendewo ipo ndigye ipo papa asi ukaona mafundiro akaita vanhu ivava wese asi urumboita kofemedza padhuzo dai hapana it means munhu iyoyo anenge akasvipiswa kune the outside world kuti iwo hauoni kunaka kwake unongoona chinhu chakachinho zvinhu zvinenge zviripo pamozoda kusolvwa but zvinoda imi commitment yenyu sani sababa kuti organizai mhuri iyi handika muite zvinokwanisa kuita kuti mubatsirike vana varorwewa mbuya warudawa wakwasha zvinorwadza sei kufa uine wana wabva zera 7 asina usina mubata kana mwana muzukuru kana 1 kana kumbonawo mukwamba mubvisirawo apo mafukidza dumbu kana 1 zvinorwadza handizvo gadzirisai zviro zvikubatsirwa nambuya batsiranai nambuya nguva muchiri nayo kwese kwamakafamba zvakadii zvakaramba handiti saka munofanira kutora zvimwe zvakadii zvanaka
free mangwana uyai pano. Mande. Chitoye pano. Mande chitoye titozvitange muswe Mande pano vanonga vatori pano watinga chitobatsira vamwe. Saka umwe soro batsira munhu wese isi Mande. Uyai Mande. Mama tomutora kubatsira wake. Zvaramba tokuisa futi pamwe toisa futi pamwe. Chatikuda wakwasha. Tikuda warora. Tikuda kuti aenda kwaanogara nemurume ngaagare kuchi warume. Kana paine chiripo chinoda kugadziriswa mumusha choita sei? Chogadziriswa. Imi bambo muri wangu wachiri kusukuru wasati wakurora kana kurorwa. Ayo i-delayed match baba. Munuzwa ndura atutoda kubatsira naye. I-delayed chi? Munuzwa bambo? Dai mai aine utsinyu. Aingopota wakadai. Wova enda kuzvibvisa mumuri make. Wova ngosisanudzira kwenyu ngozi hakuna mumwe kwazvinoenda kunze kuti mwana neropa remumwe make nayo ndimi chete. Anokosanudzira kupi? Kwenyu. Asi mai hawana mweya wakati wakashata. Uri kuti baba munini ngatigadzire chinhu chibude pai mumusha. Problem ngaigadziriswe mumusha ipere once and for all. Wanhu vese mugare zvakadii? Zvakanaka. Munozwa bambo? Musanetse musideperana muri kuazapinda muchechi nechi. Chechi ine nguva yacho, ine zvainogona, zvimwe zvacho chechi haigoni. Munozwa bambo? Unozwa vanhu vachitaura kuzi mukana 12 midnight namata 3 am namata 6 am namata ukapedza breakfast namata lunch time papa wabva kubasa namata wabva kubasa fura nekucathedral namata wasvika wapedza kudya manheru namata waupenyu hwekunamata asi you are not solving the problem. You are just protecting yourself from the problem. Musi usikanamati chadini chauya andizo munozadudara ende kumachechi aya tinofamba tichitendera nayo ukaona kachemereka anoita panozunguya kuti ngatinamati iwe unonamata munamato wako 5 minutes wobva wadini wobva wapedza panonga wakuvhura dziso hwari chozi panext pari kuzii unorwadziwa uchiona munhu ari kuzvipondera why me god why me andizo because dambudziko rake munhu rakadini rakakura asi harina solution. Mazuva ano kumapostori kwamarange takanzi kwamarange naSt Nimrod mapostori kana paine zvekunetsa endai mopedze zvekupi zvekunyika modzoka kuchechi. Kune zvimwe zvekunyika zvatisingakwanisi kupedza mupi muno muchechi. Muri kunzwa? Saka pano padare pane mapostori aripo nhazi matare ese mapostori aripo panapa kugadzisa zvinhu izvozvo. Saka zvinhu zvinogadziswa bambo chibhoyi chiriko chiwanhu chiriko chaicho choda kuchiteedzera chogadziswa zvakadii zvakanaka. Musi weMande mbuya bambo uyai Mande 8 o'clock mufaranga mapanapa mototry kutotangira ipapo toenda kumberi. Right, thank you. Next case wasikana wacho vamwe wacho uyai nawo wari available.